Manayu ndewaniko panyika inyoro ndomuchesa Manayu ndewani panyika inyoro ndewetaruwete akuona seko puru ipuru tsukuire Nasi irari mwezuwa kazuwa iyi muri yeZimbabwe kusangana kwatiri kuita muzuwa ranhasi kasezvo manga muchiziva tingatine holiday, Christmas, Boxing Day uyezve iye zvinezvi tatarisana kane gore dzva. Naizvozvo ka Senator James Makamba vaona zvakakodzera kuti vange unganidza vanhu vemunharaunda yavo yavagere ndokuvapa zvekudya ndokuvapa mbatya vaunganawo zvakareka nebato riri kutonga vachitaurirana nzira dzavangashandise nadzo kusadzikisa zvido zvevanhu mudunhu ravanogara. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Senguva dzese muri yeZimbabwe tinokurudzirai kusubscribe kuDrumas Media. Drumas Media taking you to another level. Ningade kutaura ndechekuti tava nerombo rakanaka kuti kuno kuMount Darwin kunzvimbo yeChesa vagari vese vazhinji nevatungamiriri vemusangano vekuno nemadzishe mazvionera mega vauya kuti tikorekotedzane kuti gore rino raakupera. Tinotenda Musikavanhu kuti akachengetwa, tinotenda maprograms ose akarongwa naShumba kuti akashanda, uye tine tariro yekuti mugore rataakupinda tichava nebudiriro, tichava nepundutso yakanaka kukunda gore rino. Varimi vane tarisiro. Ndichitaura nevamwe pano tichiti maita sei, vamwe vari kuti tarima rukweza, tarima mapfunde, tarima chibage, tarima nzungu, mbeu dzimwe dzavaitya kurima dziye nenyaya yekuti kungangoone zuva senzvimbo ine mukurumbira nenyaya yekupisa. Kune tarisiro guru rekuti dai zvikaramba zvakadai kuchava negoho rakanaka. Vanhu veMount Darwin district tovakurudzira kuti ngatirambe takabatana, vatungamiriri vezvematongerwo enyika, madzishe edu, vamasadunhu, vadzidzisi vezvikoro, machiremba, vana vechikoro vese vari kushanda muno, vemaNGO vari kuda kuunza mari dzavo muno. Munoziva kunoka kwaita nyaya yegoridhe. Tese tibatane, tishande pamwe chete, tiunze kusumukira kwevana vemuno muMount Darwin. Vanodiwa kuti vese vanopinda pasapa vapinde vane zvinhu zvakakwana, equipment yavo yakakwana, nehembe dzavo dzokupinda pasi dzakakwana, netambo dzavo dziye dzekuti kana pane chinenge chaitika mabhera anorira vodhonzana vachibuda imomo, nekudzidziswa
pane vamwe vanongonzwa kunzi chaputika vamhanya ikoko vasingazive kuti zvinoitwa sei, vanofunga kuti kungopinda mwena obva wabuda negoridhe rako. Panodiwa fundo ngaiwanike, vanhu vadzidziswe, vaite nyaya yavo yekuchera asi vachiziva kuti vanozvifambisa sei. Shoko rangu rekupedzisira ndechidhere kuti aiwa, muedzwa tinawo kareka. Mutungamiri wedu vakati nyika inovakwa nevene vayo, saka imi vagari vekuno kuMashonaland Central, vagari vekuMount Darwin, imi ndimi vene venyika ino. Ngativakei nyika yedu, tisumukirewo semamwe matunhu sekuziva kwamunoita kuti kuno ndokwakatsviriridza honde yerusungunuko. Saka zvinhu zvedu hazvisati zvanyasoita zvakanaka, saka ngatibatanei tichivaka nyika yedu. Development pamberi hongu tinoita politics as development ndoinoita kuti vanhu vade musangano, kusimudzirwa kwevanhu, nzvimbo dzavanhu. Saka 2025 yes yanga ine machallenges enzara, yanga ine machallenges angaripo, asi we persevered, we conquered seZANU-PF mhuri yeMount kune mhuri yeZimbabwe tinoti Merry Christmas from Mount Darwin district. Tinokurudzira vanhu kuti vafambe mumigwagwa zviri safe. Tese topinda mu2026 kusvika 2030 tichida kuona vanhu vese varipo. Mashoko andingape tichipinda mu2026 ngatirambe tichifamba nedonzvo redevelopment, ngatifambe nedonzvo rekusimudzira nyika yekwedu, tichiziva kuti hapana anouya kuzotisimudzira, tisu tine basa, tisu wene vanhu. Aiwa, ndoda kufara zvikuru neungano yatarongerwa naseneta vedu vari PB Comrade Makamba vatiunganidza seutungamiriri hweMount Darwin pano papurazi ababa wavo kuno kucheza, tichisimbisa musangano wedu, zvakare tichikurukura pamusoro pemadevelopments ari kuitwa kubudikidza neutungamiri hwababa vaMunangagwa. Saka tafara zvikuru neurongwa hwauya naseneta. Pano pasimbiswa musangano, pano pakurudzirwa kushanda zvikuru kusimudzira nzvimbo dzatinadzo munyaya dzemadevelopment. Ndochirongwa chatanga tinacho kamhuri yeZimbabwe chiti makorokoto makuru kisimusi ndinoimba matamba zvakanaka Boxing Day takatarisana negoredzva. Ivimbo yangu yekuti gore idzva rinosvika tese tiri vapenyu, kana Mwari achinge ada zvakuda nyasha, hanzi tinorarama nenyasha dzashe. Andrew Neshamba dosta rangu, ngetsinganei mune zvimwe zvirongwa zvaticharamba chikupai, but don't forget to subscribe to Drumas Media. Drumas Media, taking you to another level. Goodbye my friends, goodbye my friends, wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Goodbye my friends, goodbye my friends, wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Ini ndokwenda kubasa kwangu, iwe makiwe mkaranga, iwe makiwe mkaranga, iwe makiwe mkaranga.